Ndokubva yatuma saka vana mukusangana makazowirirana kuti aiwa ngavagarisana muroora ndobva azoya kumba kwedu ndokubva ataura neni ndikati aiwa muroora hapana chakaita ona mwana anga kuriri kusaidi Muroora wenyu ari kupi? Ari kumba kwababa. Makati ari kumba Ana baba. Maakuda kuti achidzoka kumusha. Kumba. Ndozvatinofarira kudzokerana nevanhu. Andi kudzokerana ikwa kuti avana. Tinokutenda mudzokerana zvakanaka. Aiwa tinotenda mbai. Maita zvakanaka. Ida magadzisa kisawo. Mwana wenyu andinowirirana nazvo. Inini pamusoro pamusoro changamire baba avo ndawana vachisvika kumba kwangu kuseni saa zvokuti vakuti vakagara pasi nemuroora ini handizvitese aiwa mama tati wowo imimika mechanic tati amukurungai venyu vauya kwamuri mazvinzwa vakati vakauya nekuti vana vakawirirana vega ndokubva vachiita mukadzi abva achienda kwaatezva ndobva vaonana vese ndobva vapedzerana imii takutaura yekuti mwana uyu ari kumba uye uyu ngaaidzokera kumba kwani kwake. Rega tibate mabatiro aita baba vamanzwa vati ngaachidzokera mune dambudziko rekudzokera kumwana wenyu murume wake. Ayi pamusoro changamire ini ndachitaura kuti mukwasha wangu ndakubviswa pashoma. Eh? Ndakubviswa pashoma. Ah, zvakakuipa. Kasi mune dambudziko rekudzokera kwake. Dambudziko riri. Mwana name. Dambudziko riri. Apa mwana. Apa ndaya ndege. Mwana. Eh. Baba vari mwana baba avo. Baba wemwana. Ini ndazongoita zvongofonerwa kuti mukomana nga baba varipo avo. Baba varipo kuskimu. Kwani. Baba womwana ini. Jai vanonzi. Vanonzi Patrick Makini. Mwana ndikugara naye. Eh. Spirit. Uda ndabvise pashoma wakasiyana nemi na baba. Uyu musarapawana baba womwana vakashaya. Eh. Musarapawana ndiye baba wake. Eh. Kasi manzwa zvataura. Zvavataura ndazvinzwa. Size changamire ndikuda kuti abvisewo pashoma nemacho yake atati akamurapa mukadzi padara achita kuti ihure anochina anochii. Waya maika hanzi vawiri vakazowirirana sekukonzana kwavakaita handiti imimi makaramba makabata mwana muchange muchamutsvagira murume hazviiti Imi sunungurai mwana aende kumurume wake sevanhu vawirirana nokuti zvava padare ramambo vakarambana muno vaya kuzivisa kuti mambo kuti vana ve vakudzokerana saka zvakanaka zvekuti vana vadzokerana pfuma munoereva mwana achibikira murume wake ko mari yangu yandakawesta kwira dare asi vakuipa mai maikwirire ndomubvunzo wangu wekutanga noti mukosha akanga aramba mwana wangu ndakati abude pachena ehe ezvino adzoka kuti abuda pachena ndini mudzimai wangu ndakumuda inini zvakachipa chaizvo kuti ndinewo kuti azvinzwa mwana wangu because baba ndikutamba muchamuona ane mimba wamafuna mimba ndiani obva achiti ndiye mwana wa munochengetera mimba muchengetera ane mimba yemamboramba kuti ngaatanga abvisa pashoma Ndiri kungobvunzawo, handisi kuziva zviri kuitika nokuti mwana wenyu haapo. Munoita sei? Ai, musaome. Nyaya iri kwamai ndoda kuyamura ini ndachifunga kuti kuti mwana uyo amufungai vataura zvakanaka ngaazvino asi ngavandipowo pashoma uyu mukadzi wake atore Mazotaurirana munongove kuti baba vanenge vati vachatsvaga chinhu pachoponyorwa kakunomu kana parapa kukwana kamodzoka ndobasa rinokira tikagarira muno but mukanga makuza mukuita izvi dare rinenge rakuratidza kuti makurambira mwana wenyu. Aiva ini handisi kurambira mwana ndada kuti mukwasha ndakubviswa pashoko. Ndazvinzwa. Eh, Amateko. Changamire. Mombe yangu yamusamundipa eh, mombe yenyu yakatunga yakatunga mota yangu. Bhadharai. Chichibhadharai dare rambo ravakakwira kuti vaone mari yekuisa dare vachireva pfuma kwamuri. Zvazvakanakira ndamukuru vaiva. Imi ndimi mauya baba musoro jena ndiasukwa ndabuda muromo. Ndimi ka. Saka imimi chiita kuti avafarewo. Vape mari yavakakwirira dare. Kuti vagone kukwira dare kasi nyaya maakuiziva. Nyaya ndechi. Ndepfuma. Vachikwira dare imbuya muno makakuchigadzirirawo. Ah ndiri kuisa pfuma musi wakati. Ndokuti nyaya ichena. Ndikutarisa nyaya akamboita nyaya iyi ndiani? Mapurisa akamboita nyaya iyi ndiani? Chapi. Amai, endai monyoresa samoni ava vakabva angunga vamire samoni vechipanza. Mungoita kutambidzana vachazoribhadhara. Handizvo zvona Mati samoni Kumashure kwacho havana kutobhadhara. Ayo mira. Samoni havana kuti vada pfuma yavo pamwana uyu. Oh, aiwa ini zvandiri kuda papfuma iwe ndinovapa. Unovapa. Eh, eh, ndinovapa. Saka muri zvakwirwa dare. Aiwa, dare vanokuitirei? Munovapa rini? Aiwa, izvozvi mwana wangu ngavadzoke kumba uko. Eh. Mukosha varikubata bato pasati tikawana mariyo tochimbosa Zvarini. Hai kana kupera kwaApril iko. Isai ngokupera kwaApril. Mazvona zvakachipa amai. Ndobasa redu. Eh, isitei kutsvagirai kuti moyanana sei. Ndobasa redu. Hanzi kupera kwaApril. Eh, tinogona kuwana kamari kana even 200 kana 100. Amateri. Ina andizoni mari. Ndasati kutenda chekupindisa moresi. Eh, kuti tinoronza kupera kwaApril. Eh, toroora. Chivanhu chinobva chati manje kwamambo mauya tisikavarambadzai tatendera. Manzwa mainda tendera. Mwana angagare asina mubatsiri. Kasi tumai munyaya. Eka. Kwa. Yes. Imi amai ndazvinzwa. Saka zvanyora mubhuku hanzi kupera kwaApril. Munonguva padesk apa zvakuitirwa munhu. Sister secretary. Avo baba vari apa. Musatore mari yenyu kuno mumwe munhu. Navo vari apa avo. Vari kunyora bhuku avo. Nemukomana ari pakati apo. Vamunobvunza mari dzenyu chete. Manzwa zvataura? Munoenda kuApril munotarisa mari yenyu. Ukashoma pacho. Ndachikumbira vamai vava kuti ngavaite mwoyo wekubereka amai. Muite mwoyo wekuti zvamutomurume mwana wenyu aendeke zvomurume wake. Musamubate stereki. Taura mai vazochema mangwana. All right. Imi. Ava mari yavo yedare yavo. Mari yavo yodare yavakabvisa. Eh, eh. Kwaivava vanhu. Vanobhadhara. Uko mati tatawirirana kuti wa 19. Imimi amai tingotariye kuti chabhadhara kungova bhadharwa 200 dollars sezvavareva nokuti hamuna list yamavapa saka muchibva muno enda munotora baba kwete musara pavanhu nokuti vava muri pamusara pavanhu ndo baba ivava saka ndo vandoda kuti munoona baba ivava muita list yenyu moendesa kwamateo handizvozvo anoenda rini mwana Izvi takazivisa baba chero kuti baba chero vari kuda kusimu geography zvoro. Amai hamusi kuda. Aiwa. Aiwa. Handingangaite saka kuti baba wamwana asikaite. Aiwa ka. Hapana chakaoma kupodza baba ka. Washanya akazotera. Ngatigare pasi tinyore list. Mwana wedu achienda tichinyora list yedu kuti tanzi pfuma yedu totora pfuma yedu kudare kupera kwaApril. Aina ndikuudza kaoma ini. Nokuti uyo haasi kunzwa patsvaka. Vari kukumbirana regero kuti zvifambe. Nyembe. Eh. Kana ipapa muchibva kuno hadi maya kuno kudare. Muchatovazivisa kuti atazoenda kudare kwekwe vana vakudzokerana. Vanhu mwana akutodzokera chete. Ndochimwe chinhu changa chakatoomesesa kuti vauye kuno kudare vari vega. Ingadai vatoti ndaakunotora baba kusina kuuya kuno. Saka zvamaita zviro zvakatooma munombotaura nevarume venyu. Maita basa maita bvunzo. Munhu mukuru anenge amai angasunge kubva kumba kuti handizodai kudai. Amai makaita mutemo wakanaka kuti mwana adzoke. Unotongwa vanhu. Mazvita amai dai Simukai zvenyu. Ko mari yangu ini yandakawesta pa ndakakwira gari rokutanga. I'm sorry. Havasi vese vabereki vanokwanisa kunzwisisa. Vamwe vanonoka kunzwisisa, vamwe vanokunza kunzwisisa. Kasi vavari vese ka ndekuti munhu anzwisisa nizvi havangabve munhu wane mubvunzo. Amai VaMateo vati vanobhadhara musi wa 19 next day. Saka imari mari yenyu. Ndakabhadhara mbudzi nemari 30 dollars. Alright. Munozoona aMateo. Mateo. Masina zvotaurwa. Umuti Musi wa 19. Ndoyano 30 dollars yava. Amai. Musaome moyo stereki kana kurwadza kuti mwana wenyu adzoka kumurume. Ndikuona zvakakurerukiraika kuti mwana aite mutupo mubodzi. Zvakakurerukirai kuti vana vawirirana ka kuti vagadzirisane. Makaomerwa stereki makatarisa zviwanikwa musingakoshese mwana wenyu kuti akura achararama sei zvakaoma. Ayo mwana aripo nzambomujuka pedzai shungu na mama. Mauya kuno musingazivi kuti kuenda kupi. Mauya kumuyananisa. Endai munosaina mai. Munoendesa mwana imi maona baba wake. Makina ndomuziva. Kusikimu ndokwandiri mazuva ano ndinototaura kuti iwe enda unoona mudzimai wako uendese mwana. Ende mutoro wavo unoseedza mwana wadzokera kumurume wake. Mateo usandinyadzise. Aiwa changamira hazviiti mfuna. Ndinouya musi wa 19 nomari yangu iyo. Eh. Nditika yavakabvisa. Mama wakabvira yawo. Ndobva ndava. Ava iyoyo kaimutaura idare yacho. Iyo dare ka ndinovapa. Pera kwa April. Muroora. Yavari kutaura yayo Muroora. Eka. Usanakidzwa nokukudza mombe dzakawanda ka usingaroori. Aiwa dzinozotorwa. Dzinotorwa namambo. Saka tobhadhara ndozvingaita. Zvakanaka aiwa ndataura nawo kudhara ndapedza.